Right. Guys, ndoda kuti muteerere, mundinzwisisa handiti kuno kundo kustudio kwedu mazuva ano zvinhu zvedu zvarongeka Sein TV neRUACH media zvazvinhu ava handiti ava ndo vanonzi boss mishi boss mishi sanganai netimu makadi vazukuru vauncle Sein ndini mwacho vazukuru mishi boss kukwedzera kuti zvitapire but zita ndi mishi aiwa ndo ana RUACH vachona ndo ana RUACH media apa panapa handiti sanganai nevanhu ka Mr. Director seiko team vazukuru vasekuru zvakamira sei inini ndoitwa director Scar ndo zita rebasa rekuberekwa ndonzi Munashe. Right. Ndofunga muri ngoona ka ndo team munomu guys ka ndo mustudio munomu ndo munonzi muchiko control room. Ndo control room muno. Kitchen yemedia. Kitchen ndo munobikwa zvinhu zvese zvine zvichiitika kuti tichazokuendesai kustudio chichi. Mona zvinhu zvachona zvakarongeka vazukuru handiti. So kana muchida kurohwa photoshoot handiti kana muchida kurohwerwa ma live stream professional handiti live streams kana muchida kurohwerwa my events vanokava any events panyaya dzevideographics nephotographics handiti zvese zvine chekuita online ndo zvibaba ndo engine handiti so what you can do, just call them panamba dziri pascreen RUACH media vanosvika kwese from Uncle Saint neRUACH media tichiti chi much love.